Gonga. Inendonzi Clarice Gonga. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya kudarira mambongezi. Ndakamhangarira. Ndakamhangarira. Mirari. Tambuli. Pamusoro pekukutukai. Pamusoro pekundituka. Chataura chokwadi changu chese. Chataura chokwadi changu chese. Chataura makwando sungwa nemhosva. Tikataura makwando sungwa nemhosva. Tikataura makwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Ndiniko ndingwa. Inonzi Girari Tambuli. Inonzi Girari Tambuli. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndaira numa kana Clarice Ganga. Chataura chokwadi changu chese. Chataura chokwadi changu chese. Taura makwando sungwa nemhosva. Ndikataura makwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Simafoni yakwa. Saka muchitukwa unganoti muri mudare makuita zvefoni pamberi pedare andachitodzima munedzimira papafoni mapinde tauraiaizvozvinoripiswa nemapurisa. ini ndauya mudarira mambongezi ndakatukwa naBirari Tambuli. Nyaya yacho yaakandituka iri mufoni. Taurai zvamakatukwa imamai. Akandituka achinditi ndiri ngozi, ndiri mwana womudzakutsako ndinotengesa zvinhu zvangu ndisina kupfeka. Ndofanira kunoripa ngozi yemakomuredzi akarwa hondo akaurayiwa. Saka ini ndiri ngozi mushama ndakaroorwa. Ndinokonzeresa vamwe vana, vamwe vanhu vakadzi kuita mvana seni. Nomashoko akandituka. Ukama wenyu wakamira sei? Mukwasha, murume wavatete. Mukwasha? Imi muri mudzimai watsano? Ndo mudzimai watsano vacho. Vamwe veukama hwenyu vari kupi? Ndina sisi vangu namai vangu nabamukuru vangu komurume wangu. Vapinde muru. Lokwana ibaba. Aiwa kanaiwa vasiri mumhosva havagarika pasi. Ngavatogara pananga pekugara pacho. Nzvimbo ihomestereki ipapo chimira ipapo musasaidzire muchini. Avo kana vachiuyapo ngavachigarawo pakati ndambuya muri kunzwa zvekutaurwa namai avo. Vese vanhu vekusaidi renyu kwenu? Ava ndana mukomo wangu, ava ndamai vangu, ava ndibamukuru mukomo murume wangu. Mukomo murume wenyu ava wakaona mukuwasha? Uyu mukwasha vakawana hanzvadzi yavarume wangu. Okay. Muchiri mumusha mavo here? Murume wenyu ari kuti? Avarapa. Vamutorisa pa? Titaurirei baba zvaanotaurwa naambuya. Pamusoro yari. Chii chenyu amai vari kutaura? Ndinoziva semudzimai. Muri muruzivi musha kwenyu? Musha kwedu tinogara pachisvika Zangarani. Asi taita munyama taita kuti chifu wenyu vachinzwa avaona mbarapa ndaida kuti kutongei vachinzwa kana kuti vakutongei ivo pakanaka ikaoisha manzwa zvezvavataura amaya munoita zvinhu munotuka ambuya? Handina kuvatuka. Nyaya iripo ishe ndichakapfupiswa muchidimo kuti patinenge tichitaura nyaya iyi munge muine picture yezvinoitika. Dambudziko rokutanga mudzimai wangu wandikaroora haazivi kuti akaroora. Dambudziko repiri ndevanatezvara vangu havakwanise kuziva kuti munhu akaroorwa anoda kuchidzidzira. Nezvikonzero izvozvo
ndoparikwanika matambudziko akawanda atiri kusangana navo because vanatezvara vanokwanisa kuopa madirectives avanenge vachida kuna hanzvadzi yavo ichitendera ichita zvavanenge kana pazoita maproblems ndingaonyariko pane zvinhu ndamsiya kumba ungachigara kundakatsanga saka maproblems haana kutanga gore rimwe raishe akatanga from 2006 pandakaroora zvokuti inini handikwanise kumhangara vanatezva kuti vanongoita zvakati nyange ndichizama by all means kuti tinge tichihanana asi vanenge vachiona vanenge vachindidhinya vachinditamba zvavanenge vachinditamba asi semwana nemunhu ane mhuri ndinenge ndichida kuti vana vangu vakure zvakanaka vachinditwa nebeko nezvikonzero izvozvo even makatarisei vanatezvara vari kuiva vanozviziva kuti kumba kwavo pane matambudziko akawanda ndichakuristira ndichikuratidza ishe asi vanoziva kuti pari panyaya dzeugara ndiri kuve munhu asina dambudziko navo even kana kurimba chaiko ndinovaita zvinhu zvakawanda zvakanaka saka ndava kuchitanga kuchitaura dambudziko rokutanga ishe dambudziko rokutanga rakabuda 2007 ini chandiri kuda musati mataura dambudziko matambudziko iwayo ndo ari kuzoita kuti murase hunhu zvinotuka vanavo angu yavanhu rangu vatuka ishe manzi vaitaura zviri mufoni mai mungaisei mai pamusoro vakanyora meseji kuna bamukuru vamwana vachituka inini saka babamukuru zvakavaremera ndobva vandipa meseji iyoyo saka meseji yacho iripo hazvina kuvatura meseji yacho iripo vanokwanisa kuverengera dandi tichitaura matambudziko edu taura manzo taura matambudziko edu dambudziko rokutanga ndakatora 2006 ndatora madhamu ndaenda naye kumba kwari kwandaishanda vakanga vachiti madhamu anoenda chikoro nezvikonzero izvozvo madhamu anga aine pamusoro vakatora mudzimai vakauya sezvandaida kuti mwana wavo anoteerera ivo vakateerera madhamu kuti aende kuchikoro chenesingokwarira state hospital madhamu vanhu vairi pregnant paexamination test akadzingwa chikoro vadzoka iva vanatezvara vanga vachindinongedza vachitaura kuti ivo wadzikisa hanzvadzi kuchikoro but kuti vachinditsanangurira kuti nhubu yanga iripo pamwana uyu aendepi havana kuditsanangurira vachidasi ende prufu yacho ndinei kuti mwana uyu akanga ari pachikoro 2007 akadiscontinua pachikoro nenyaya yekuti akanga arioneka ari pregnant pamedical exam ndinayo ndokwanisa kukuradzai kana muchinditeerera akanga ari mukadzi wangu ndatoroora saka nhumbu yacho nanga iri yani yangu saka ivo ndivakataura naye vakauya zomutora kwari kwandaigara vakaita nenguva ndisingai ndiri kubasa pandikadzoka ndakatoona pambasi nazo ndikakwira bhazi ndikauya kunokona tezvaika saka mukadzi ona ari kupi ari kumba namusiya kuti amenoedara kunzwera ndizvozvizisa hati mukadzi wenyu ari kupi aiwa patikubvunza kuti idambudziko ra2006 handiri kutaura matambudziko andiri kusangana nawo ndiri kusvika pane anhasi nyaya yataurwa pano baba ndeyokutuka mbwa handina kuvatuka ini handiti zokurondedza 2006-7 hazina hazvipo pano nokuti 2000 wakatadza kuzoripota kana kuti uone muzobatsirwa hauna nhasi ukazgurisa nhasi zvimwe zvisina onesi womira kutanga wazotuka wozoti wokurisa izvo zvinoita handina kutuka izvo regai zviri kutaurwa meseji nyarara imi ngakuvuka meseji hatisi kuita muna amai avo vakazopuhwa information ichibva kuna baba mukuru baba mukuru ndo vakataura nemukuwasha handiti ndizvo ndizvo ere baba ivo foni yenyu ndo yatiri kuda isusu kuti itaure nyaya kuna abhuya uyo hana kuisa foni uko saka achiti hana kuvatuka ndosaka achiti hana kuvatuka toda kunoona pazviri kunoringa kuti avo mai vazenge vakuti ndakatukwa ungaitotuka imimi direct vanate zvakavacho mundinzwisisa mbuyo hakuna kutukwa nemukwasha mukwasha aituka
vanatezvara ava toda kuona kuti vazoti foni nhamba idzi inyaya inofana kuendeswa kuna mainida vakazvitora papa handiti mapoa uyo aitaura navatezvara mumameseji ake paitaura navatezvara ava ndobva vati iyi ndekwamaini ndeyamainini mainini matoda kuona kuti pamaipuhwa nyaya ichinzi ndeyenyu ndizvo here vana Mutori, Laina mwana wa Mutori, mai vake vanobva kwaKwarai. Ndakarora kumba kwa Mutori. Laina zvaanotadza kupa kumba kwangu ndoripota bheki kwamuri vana Mutori. Asi imi vana Mutori, kana muchitendera mwana wemudzakutsaku kuti arotomoke padare renyu pamunenge muchida kugadzirisa maproblems alaina, munenge muchikoniwa, mungatungamidza ngozi inozviti Mutambara mwana wemudzakutsaku kuti itonge musha panzvimbo yekuti mumupe mukana wokurotomoka pamunenge muchigadzirisa maproblems alaina. Batsirai ngozi inonzi Mutambara kuti itsvage baba vake nehama dzake vari pengozi yevanhu vakaurayiwa nababa vacho mudzakutsaku uyu. Munhu iyeyo anotove ngozi pachake, ndosaka achida kuti mvana dzisiyane nevarume saiye. Mutambara pamitingi yamakaita akarotomoka kuti ndakatora mombe dzeumhai, achireva mombe dzandakatenga. Otaura kuti ndinogara kwaMutori. Imi kana muine chokwadi nazvo ngatiite mitingi munditsanangurire kuti muri kundichengeta sei. Iye anoti ane mari yezvimaputi zvaanoenda kunotengesa asina kupfeka zvakakwana. Ini ndakakuzivisai kuti mari yangu yakabiwa mumusha menyu, ndozvamaifanira kuongorora izvozvo. Mutambara is nobody kwandiri, hatizivani, hatina ukama. Panoda vana Mutori, vana Tezvara itai basa renyu, hapana pandosangana naye. Panoda mai valaina, vana mai ndevekwaKwarai. Saka musarege mwana womusizifaya achirotomoka, ini handina linki naye. Mutambara ndiani? Ndini. So mota munotuka ndinakuatuka ngawakuti chitupa chavo chakanzi Mutambarira. chinoti chitupa chenyu? Ini ndonzi Clarice Gonga. Mutambara ndozita randakapiwa rekuzvimirira ndichita basa nasekuru vangu agonga mupamombe. Ndokwazvino munhu wedomusha maari kugara. Saka iye anotozviziva kana tichishedzwa kumusha kwedu, antoshedzwa nchinzi Clarice ndonzi Mutambara. Ari kuda kuti kuita chibhanditi iye achiziva zvaari kutaura. So kutuka mbuya bhururu wangu hatina time yekutamba newe. Imombe hatina time yekutamba newe yekuti vanhu kana mukakura mese muchizivana kana kuzurura nhorombo yemunhu oda kusvika pekuti unotuka kutuka kurapa. Handiti mazvona hatidi zvinhu zvakadaro. Waituka zvaunoziva kuti munhu watiri kutuka nokuda kwokuti hazvipo pachitupa. Manje kuno kubasa redu nderekubhurura kuti vamandinema vanonzi vamandinema ndevanhu. Ndinonzi George Murungweni, ndonzi anonzi bosi. Bosi yeye zvakazodii akadii uchindituka kuti ndozviri pachitupa chako here. Ndizvo here zvatingaita. Hunhuku imombe 300 years. Ukabwe mukadzi watsana hanzvadzi yemudzimai wenyu. Kuna chivanhu chakadaro hachiko.
achiko mapepa ngaabuditse zvenyapa hapana zvaanoshanda ino yari mombe ipe mwedzi 21 days 21 days 21 days ndo mwedzi wenomudana imi munozowedzera 9 days dzacho kuti dziite 30 kuti muzive kuti wapera asina kuti ezvino tiri kunani September 5 la musi wa 5 October inenge iri svondo saka musi wa 6 October mombe tinoida pano yabuya tovapa ngatiregei kutamba chirambo asi hamainishwa pati munhu anokosha mudzimai wavatezvara watinoti tezvara kuchivanhu nditsano ndapedza nyaya iyi